Hello Magadini, my name is Danisha. I am 7 years old. This is a Shona lesson and today we are learning months of the year. Mwezi yegore. Again, mwezi yegore. Month is mwezi. A month is mwezi. January is ndira. Again, ndira. February is kukadzi. Again, kukadzi. March is kurume. Again, kurume. April is kubvumbi. Again, kubvumbi. May is chivabvu. Again, chivabvu. June is chikumi. Again, chikumi. July is chikunguru. Again, chikunguru. August is nyamavuvu. Again, nyamavuvu. September is gunyana. Again, gunyana. October is gumiguru. Again, gumiguru. November is mbudzi. Again, mbudzi. December is zhita. Again, zhita. Now let us sing along. Ndira, kukadzi, kurume, kubvumi, chivabvu, chikumi, chikunguru, nyamavuvu, gunyana, gumiguru, mbudzi, zhita. Thank you for listening. Maita nokuteerera. Like us on Facebook, follow us on Twitter and find us on www.shonandebele.twitter.com. Thank you.